Right guys, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe utina on that notification bell. Mune Zimbabwe update yandinayo update iyo yabuda nepamambo Mutize. Tazongoerekana taona zizi mudare ramambo Mutize. Mune Zimbabwe chimwe chiziviso chandinacho ndechekuti Hatirare ari kuitisa malessons ekudzidzisa vanhu YouTube. Hatirare ari kuitisa malessons ekudzidzisa vanhu TikTok, Facebook, all platforms zepa social media ndiri kudzidzisa namba idzo dzabuda dzakanzi Hatirare tibate ipapo. Zvanda kuita munguva inoda kusiya muchiona video rekwamambo Mutize. Much love. Iwe mutoro ya mai. Bade mega zwe. Uwe mutoro. Mambo tadzoka zvepadare riya. Ndimo wayo kwarisape wayo. Mambo. My phone. Mambo tiri kudzoka. Taiti tiri kudzoka. Ndosaka matona tawe padare riya. Moya nyaya happiness. Taiti dare ramai vedu apa. Taiti ndipo makuru. Waiti shuka mumusha. Saka tine zvatakaona padare makatiitira. Saka pesa apa iyo pai. Waiti mambo bawamukuru ndo wakutitambudza. Ndakataura ndakati ndamai wake. Wakaramba kuti amai vanga vadaro. Ndakati kosteya mai wako kuramba kufamba. Wakati wakati nini ndiri mupostori. Ndio postori chere nasoona zvakaita mai wako. Ishe mambo zvatirwadza. Ndosaka tauya tadzokazve sezvamakareva paya. Ini semwana ndaiti mai wangu inini avadaro. Matambudziko awaisangana nandapi da kuti vamwe vanhu vazive nyaya dzakafanana nyaya dzawaisangana nadzo inoda kwamai vako. Nokuti kuna mwana ari kurambira namai vako, kuita mwana unangana mai vako asina mhosva, kuita mwana ari kufungira vanhu vasiririwo unzonyanya kutaurira. Saka izvi zvinhu zvina mai vako izvi zvichapa chidzidzo kwavari amai vako kuti ivo pachavo vaida mari dzenyu imimi asi vari kukushandisai. Saka nhasi tinokubva nhasi vachachengetwa nanore. Ipapo mambo panotambudza nekuti dambudziko rainetsa nanhasi riri kunetsa mambo nderekuti ndaita vakadzi vazhinji vachienda pamwe pasina kana matambudziko kana kurwa kana kuita sei, asi ndaisabvuma. Nyaya dzako wakanditaurira kare iwewe, ukatovaurora vakadzi vanosvika ma7-8 yosakena vasina vana. Ichokwadi mambo. Handiti izvi zvava nemakore mangani? Ndine makore 40 mambo. 40 years. Izvi zvava namukadzi. Uri kushandira kupi izvezvi? Izvezvi ndiri kumayadi. Ushanda kumayadi? Kushanda kumayadi. Garden boy. Garden. Mboshanda mapurasi? Ndaishanda kumapurasi. Zvakaoma. Ava ndanani vako ndo vakauya nakawasikana? Hongu ihanzvadzi dzangu. Naiwe musikana, ndari kutaura iwe ngokutanga iwe. Ndari kutaura zvinonzwika. Zvandonzwa inini. Ava ndiani vako? Ava ndamwena. Ndamwena vangu. Nyaya dzakusangana nadzo namwena wako ndedzipi? Nyaya dzandisangana nadzo ndatanga ndikobereka vana vachifa. Izvezvi vana 4 vari pasi. Asi nekuzouyawo kwakataura bamunini vachiti hatimboende kwatiri kuenda. Unoona kubva dambudziko. Ndopataya namama nhasi nekubereka vana vachifa. Izvezvi mazamu angu anorwadza. Ari kutorwadza izvezvi. Muri kunzwa baba wati musi wakauya vanhu vanenge musipo. Nyaya iripo ndeyekuti ava navo nyaya yava yakamira yakadai ndikutsanangurira ava vasikana ava navakomana murume wako ari kupiwa? Murume wangu akangoenda akutongoita mwana akangosanga kuti akanjire kwakaenda sanzotakaona manje. Nyaya yakatika kuti amai ava vakaromba ava kuromba kwakaita vakaromba ivo nemurume wavo orangani wari waii but pawairomba manje waiita mhiko chichigara mhiko dzavo pachipamba vakapiwa zvinhu zvavakapiwa. Uri kuona shiriyo inoshandisa vana vese, nyanga iri kupedza vanhu mumusha ivi yena zviisa pasi tana mai isa zvinhu pasi apo toto dzikava munomiwe anogona kukurwisa dzikave papo. Uri kuona shiriyo ishiri yekuti yange ichishandisa vanhu mumusha mupi mumusha kubva zvakafa baba wako manavo amai ava ndiwo vakasara nemushonga ipi waine mushonga iyi unotaura izvo zvuma zvinge singabude izvo zvagara zvachategwa siku chete namai avo iyo amai ese nyanganyi pasi. Tauri megama kuti mushonga inoshanda sei?
mishonga iyi ndiyo yandaishandisa nemurume wangu patakaenda kunotora. Takaenda tichinotora tichiti tiri kuda hupfumi mumba, asi zvakazotadza kuitika takazoona taane zvinhu mumba. Saka murume wangu akazoshayika ndikasara ndinazvo nevana vangu. Saka ndakazoona kuti zvinhu zvanga zvakutambudza muri. Naya mai, mushonga mashandisa api mushonga iyi? So zvinotyisa kudai so. Munofanira kutaura kuti vana nyazive kuti mushonga munoishandisa sei. Zvinhu izvi ndakazvisirwawo nababa vavo pavakashayika takanobata vachinditi tinoita hupfumi muno mumba. Ndo zvavakange vakandiudza. Zvino vakazoshayika zviri kunditambudza. Zviri kunditambudza izvozvi zvinhu izvozvi. Zviri kunditambudza iri zizi ramunoona iri rinogara richindimara nguva dzese pandinenge ndiri ndichimarwa kana ndakarara. Chaenda tiri kumara ichachima chaenda tiri kumara. Ndinenge kubva vana vangu vauya pano zvabva zvatanga kungondishungurudza zvese nenyanga iyi yaindibava ichindibaya kumagaro ichida kupinda nekumagaro. Iyo inyanga iyi ndaishandisa kuda kuti ndishungurudze vana ava kuti vasagare mudzimba. Uyu akatoita mwanawo zvake nekuti ndinomuda iyeyu uyu mwana uyu ane mwana uyu. Saka aine mwana vamwe vese ava havana dzimba vese nemune iyewo kuti anga iye akanyanya kuuya kwamuri imimi mambo ndiye wandainyanya kuda kuti apfuure iyeyo nenyanga, asi nyanga iyi yanga yakundityisa. Vangani vamunhu ene nyanga iyi? 3 chete. Vatatu. Amusutara chokwadi amai, saka muchadzokana mushonga ini bosi nyanga yekurodza kuti yakauraya vanhu vakawanda zvisingaiti. Saka vari kutouraya vanhu kuti vana vese vauya, vana vese vangu vaparara ndivo vakavadya. Bhora ndivo vatatu vakutara vana vavo. Nevazukuru kavakadya vana Imi makabeka unagara umwe. Vanogota 3 sei? Vanogota 3 sei ndina vana vashoma Bora timira imi amai mabereka vana vangani? Ndakabereka vana 5. Vana 5. Saka bora iti saka pavanonyimba vafa wani kozoti vazukuru vakafa nevana nedzimwe dzimba. Aiwa, vakawanda vazukuru vakatoshayika vakawanda nekuti ndaida kuti ndipfume. Ndaifunga kuti pamwe zvino hazvinorega kundipisa kana amainyamaoneraandiita waita sema turasika pfuma. Saka ndimaisakisa kuti mwana wenyu asagara atise. Iyo inyengeredzi iyi kana ndikatoigumisa iwewe izvozvi unotoperezeka ipapa. Saka basa ramaishandisa nechinyengeredzi. Nyengeredzi inopedza muviri wevana vese kana ndikaisa mukati mebhra rangu mukati umu. Kana ndikakwira bhazi vana vese vanopera kupera miri, kana ngovaguma anokupera miri. Saka urikuona amai vako netsvimbo iyi ndogona kuvarova mambo, ndogona kuvarova vana netsvimbo iyi. Fanika iyeyu ndogona kutoirova. Ndiye akandiudza kuno iyeyu. Ndochokwadi. Uyo asi akuudza kuno amai. Imimi amai yaindokana nekuti amai ava nyengerekezi ndeyekuti kana vanayo mubhodhi kana muburugwa vangoguma mwana zvokuti unongozi tipe mwana kuno kutokubatisa munhu wese semwana vangobata mwana kuchita kutopera beri akutoenda akutorwara atanga kutofa. Saka uruona saka uchienda vanhu vachita nyaya yekubata-bata vana vevanhu haina kunaka. Saka amai ava ndikuona soti pfungwa dzazvo kuratsekenzana noda kuenda zvinhu izvi. Wakupengeswa kane zvinhu zvavo, vangatadza kupengeswa nezvinhu zvavo. Ika nesisu tiri kutambudzika. Tingomitiswa vana so kudzoka pamusha. Kutambudzika tinota kutochembera. Baba mwana vari kupi? Muri pamwe chete? Hamutozii kana kwavari. Une vana vangani? Handorina kana mwana. Ndakangoita nhumbu yamwe inobva yabva ndinambozoita mwana futi. Ndakakanumba 4 vana vacho vachiparara vese vachipera. 4 vese vari pasi. Murume ndiye akungopeperuka achienda nesango handitozoti akaenda pakangobuda achitiza. Mukadzi wakashingana? Mati? Mukadzi wakashingana? Wekutanga. Handine urongo. Unofana kusunungura. Ndinobochero kana nemwana kana nesaini chaizvo inoratidza hapana. Pia wasati washupika ba. Ambia wasati washupika ba vanofana kuti vashupike. Kuti vazive zvinhu zvakachita izvi zvakashata. Mai vaifanirwa kubudisa zvinhu izvi pakafa murume wavo vakazvisarenda. Dai vakatozvichenesa kare. Ika zvinoti akutadza kuvachenesa nenyaya yekuti ivo mai
vakachengetedza zvinhu vachitipedzera vana. Inini ndakajirwa vana, murume chaiye handina, ndakutochembera ndisina murume. Saka ndoita sei? Ndosaka hanzvadzi yangu. Asi maifungira kuti baba ndo baba mukuru. Isu tatoti ndibamukuru nokuti ndo atati tichiziva kuti tasingambofungidziri kuti mai vedu vangatitira utsinye hwakadai so. Nokuti kukura kwese takangokura tina mai vedu tisingambovafungiri kuti vari kuti ivo vari kutotitira zvinhu zvakaipa. Zvinoti nehanzvadzi yedu yakafa nenyaya iyoyo apa vasingambotauri kana chinhu, asi ivo kutochema panhamo vachiziva kuti ndo vari kukonzeresa zvinhu zvese izvi. Saka hanzvadzi yangu yakazosumukawo ikati bheta ndimbofambawo ndichimboona ndigadzirisa zveupenyu hwangu. Uri kona pavo yapai? Iyo ndazodifona kutora nomba menyu muyemesa wakwana pai. Ndaida kuti iwo mangwana sizomboremia uri wega. Kuti dai ndakazongotamba nyaya yekuudzoserai dai ndakapai mushonga, dai ndakapai namatokupisa muroi wenyu nguva iyoyo yekurwani iwewe. Amai avo pawaibva kunogwa waitanga kwaigona kwavara kuuraya iwewe. Pasofa hapana zvachagona kuita because mushonga yaukona kubvumakira nayo. But paivayo vatamai andikushandira sei vairamba. Nasino wakubvuma kuya because vakutisha nemushonga iyi. Ndizvozvo kubva pawakangouya kuno zvakabva zvatotanga kutochinja pamusha, zvakabva zvatochinja. Ndopo vakazobvuma. Ngotaurisa. Ndoyafanira kuti mangotaurisa musikana ndoyafona. Amai ari kungotaurisa mambo. Vaikwetonge munhu autaura asikanjyeredza kutobuda masasabve kuroad. Utaura mina kuroad. Taura vega. Vachitaura vega. Zvanga zvatotinetsawo. Chanzi mama vasi kutomborara kumba uko varangova vachimbochema vachitanga zvanga kuvhunduka mama vari vega vega. Vasakumbozoti ndizvozvo vakatofanira kuti maiguru kuno mama vari kungovhunduka vega mumba mavo. Handisizoti chii chavari kuona. Mambo zvanga zvakaoma. Amai akona kukotsira. Mambo zvanga zvakaoma. Konga singarara ndizvo. Ini ndaitoti mambo kuda pamwe hanzvadzi dzangu dzichandirambira nemurora umu. Asi pakutanga takati tadzokuwirirana nekuti mai vangu vakutanga kutorwara chaiko. Totanga kutopopota zvisingaiti zvokuti ndakatomboda kuguma ndikati aiyo ndinofanira kuita zvandadii zvandabva uko ndaudzwa namambo. Ndo wakabva wazowasikana vangu kuti aiyo mbuti handeitozvireti pamwe chete. Makaita basa vasikana nhasi zvabatsira imini. Saka ini handisina chokwadi choti mushambi muchachema futi. Iyo ndakutendera kuroorwa. Chingona mudiki mukana kuita vana uchiri navo. Unandaura? 34 years mukana kuita vana uchiri navo iwe. Iwewe ndada tochiroorwa rumura mwana uchipe wakwanisa kuchiroorwa. Kurewo murumura nditi. Atete. Apa murume akwanisa kuchidzoka makwanisa kuchita mwana. Ndina zvandichakuitira iye handitika. Asi ndokudai futi kuti mudzoke pamisi mitatu nokasika. Unandaura? Tinodzoka. Ndoti mudzoke pamisi mitatu musi wa11. Munofanira kunge muripo kusvika musi wa13. Munofanira kuzopindira mutera munofanira kuzopindira kuti nyaya dzienzaniswe. Mazvinzwisa? Alright. Saka amai tarai tinzwe kana mine mashoka minawo. Inini mambo chandinokumbira chete ndokumbira regererowo kuna vana vangu pane zvanga zvichiitika zvese. Ndokumbira kuna mambo kuti zvinizvi ndinoda kuti mundibatsire muone kuti mungazviite sei. Ndiri kutokumbirawo, handichazvidawo nekundishungurudza nekushungurudza kwazvanga zviita vana. Saka ndiri kutokumbirawo kuti mundibatsirewo ipapo mama. Aiwa kamai, inini handigone kukubatsirai. Ndoda kuti mushonga tinoidzosera kwayakatorwa nemurume wenyu. Handiti? Bata ito zvinhu zvenyu. Bata apa, imwe mutoro uyo mai. Bata imeka zvenyu. Uyo mutoro. Unantaura? Saka imimi. Zvakaoma. Oibata ito. Zvinhu zvenyu izvo. Ndichambobuda nazvo panze. Ndiboita zvandinokita nezvekudedza nezvo zvenyu. Toita zvandinofanira kuti tiite. Tichaukisa mhepo pamwana. Tichataura kumwe wako kwamakatora zvinhu izvi. Tinodzosera zvinhu zvipi? Kuunzwisa mwana. Vangatotengesa kumaya vakasiyana nemume wavo. Ndichikwanisa kudzosera zvinhu kwazvakabva. Chuda sabo zvimura zvatofamba chi? Mambo zvanga zvakaoma. Nganyarara. Alright.